Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi maswera sei mukoma, ndini musikana uyu wekuCape Town akafirwa neshamwari yake ndikabva ndazotora boyfriend yake anova ndiye ava murume wangu izvezvi. Kikikiki upenyu uhwo mukoma, chero hazvo tisisakwanise kuita mwana inova iri pati yemhiko dzahabhi, handisisina hangu basa nazvo nekuti ndigere zvakanaka. Anonymous laughing zvake. Pamambofona ndaona kuti tatadza kunzwanana nekuda kwekuti ndanga ndiri munzira kuenda kuPrazi kunotenga muriwo wemumba, asi ndaona kuti manga muchida kunzwisisa kuti chii chaizvo chakaitika. Kufa kwakaita shamwari yangu inini handina hangu mushonga wandakabata, but raitovawo laki nekuti dai asina kuzofa ndisina kumbonyura mushuga sezvandava muzuva ranhasi. Ndoita sekunge ndinodada mukoma, asi ndizvo zvandiri, ende ndoona kunge kana wakatosarudzirwa upenyu hwako kuti uchafamba sei, hapana zvaungambochinje pamusoro pazvo. Manga mambobvunza kuti takafamba sei kuenda kumushaka, nekuti vabereki vemusikana vakazvitambira sei kuti mwana wavo ainge afa. Semunhu ainge ari murudo, ndini nyakutofonera vabereki veshamwari yangu ndichivaudza situation yainge iri paground. Vanhu vanomboda kumboomesa musoro, but nevedare renyu vanofanira kuzivawo kuti kana munhu afa anenge afa, zvekuti vanhu vanozoramba chitunha nekuda kutsvaka chakauraya rinenge ratova drama iroro. Mbinga yangu arranged zvese, but tisati tasimuka nechitunha tine powder yewhite yatakamwaya pamusoro pecoffin reshamwari yangu. Inini ndakangoti zvimwe kuda hameno zviri kuitirwei, nekuti mbinga yangu yakangoti ndiko kuti tifambe zvakanaka, vanhu vane mari vagara havapikiswika. Apa ndainge ndisati ndaziva nezveurombwa. Remember, zveurombwa ndakazotozviziva mushure mekunge tadzoka tichibva kuZim. Munzira hatina kana chipoko kana dzimu dzangara ratakaona. Drama rese rakazotanga patakasvika pamba pevabereki yefriend yangu. Ana Tsano, hanzvadzi dzefriend yangu, kuda kurova murume wangu naye. Hanzi ndiwe wakauraya hanzvadzi yedu. Kunge vainge varipo, mumwe kutozouya nekademo, ndaingoti ana sekuru vaivepo dai vakamusiya tione kuti aizomuraya here. Varume vese vari pano, whether ane mukadzi oro mukomana ane musikana wake, ngazive kuti naye mukuasha kumba kwemunhu waanodanana naye. Saka hapana chinomboshamisira, nekuti munhu wako anogona kungomuka akafa ukashaya zvekutsanangura kumba kwavo. Ndine chimwe chinhu chandiri kurangarira kuti pakuzonofushirwa kwefriend yangu, mbinga yangu ndaingotarisa kwese, but ainge asipo. Mared flags aivepo, airatidza kuti something suspicious is happening, but ndaingoti hameno. Nhamo payakapera, murume wangu akazopiwa list reroora nanaTsano, ndipo pandakangoti zvakaoma, ndaingoseka hangu nechemwoyo nezvese zvaiitika, zvekuti friend ainge atofa ndainge ndisina basa nazvo hangu. Murume wangu akaroora munhu akafa seari kuroora mhandara penyu. Shanje dzakambondibata, but ndakabva ndatowedzera kumuda paya. After everything ndakazoti regai ndipfuure nekumba kwedu ndione vamwe ndisati ndadzoka. Mbinga yangu yakandiperekedza, asi akaramba kusvika pamba. Akangoti enda wega. Iye akanorara kuzvimaloji zvaiva mudhuze, achingoti ndakaneta ndikuda kumbonyatsokuzorora. Kumba ndakanogara 1 day, ndikatomuka ndichivaudza kuti handina mari yatransport yakakwana yekudzokera kubasa, saka ndina malaicha wandataura naye akanditi anondipa transport ndinosangana naye masikati acho. Izvo kwani ndaitoziva hangu kuti madhiri angu ainge akamira sei. Tichidzoka kuno kwandiri hatina kuita 2 months, murume ainge atotumira
musadombo, basa rese rikaitwa rikapera tisipo. Can you imagine? Ndaitoshuwirawo zveroora squad zviriko mazuva ano izvi, but murume wangu akazviramba. Vanogara vachindibvunza kumba kuti uchauya rini nemukwasha, ndichingoti manje, but nawo nguva yareba. Mumwe musi Habi akazouya nevamwe gogo n'anga, hanzi vauya kuzochenesa musha. I think ndiko kwaitova kutotsipika mweya wemufi kwacho. Sezvatinogara tichiudzwa, ndinoshungurudzika kuti shuwa ndichatofa ndisina mwana, nekuti ndakatoudzwa kuti handichazvari. Mukomanashi mukationa tichitenderera mumba tisina kupfeka, inini nemurume wangu munongoti aya mapenzi. Imagine kubikirwa nemunhu asina kupfeka everyday, zvekuti mafuta akajamba mupoto anoenda panyama straight. Uko Habi anenge achitona bhora hake asina kusimira. Magariro evarume munovaziva. Hatina hedu maid kana garden boy. Kana tada kuchenesa pamba tinoderedza garden service, yobva yauya, yobva yaita basa, yobva yaenda. Hama hatina kana 1 inotishanyira, kana anozivawo patinogara hapana. Nyoka yemurume izvezvi yatova shamwari yangu, zvekuti dzimwe nguva inotouya anytime ichitamba neni. You know what I mean? Ndiyo nyaya yacho zvizere. I'm sure kuti ndazokuudzai yese in detail as you had been asking me. Ameno kana muchida kuti ndirambe ndichingokuudzai nyaya dzacho mucomment section. Ini hangu handibve nemaghost account. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu ava. Do you still remember vahanzvadzi vedu vaya vekuti vakatorera best friend yavo murume? Yo, zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mukomanashi ndine murume uyo wandiri kugara naye. Murume uyu handimudi, ndakangomudirawo kuti munhu ane mari dzake. That is why ndichitora mafamily planning pills ende ndinotongogara ndakamaviga. Iko zvino zvitatova negore tigere tose mukoma. Nekuda kwekuti ndakamboita mwana, I am just blaming him because iye haana kana kumbogara akaita mwana before. Mukomanashi handichadi kuramba ndichingozvara ini. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu ava. Zvakangoma hazvo vedu we. So why are you staying with him? Nhai vahanzvadzi, kana imi muchiona kuti manga musiri kuda kuita mwana navo mukoma ava, why don't you just release him? Vakwanise kuwanawo munhu wekuti anokwanisa kuzoitawo mwana navo. Asi ngativabatsirewo mucomment section vahanzvadzi vedu ava. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mainge muri mugore ra2015. So panguva yacho iyoyo mukomanashi ndainge ndiine imwe friend yangu, nefriend yangu uyu tainge tichishanda pasame construction company. So friend yangu akabva achizorova dhiri. Ndinorangarira kuti dhiri iri akatombondiudza nezvaro because takatomboenda kumaprazi tichienda kunovaka shed because taita zvema steel structures. Saka takati tiriko kumaprazi kuya hameno kuti akazokonekta sei nevamwe vakomana vainge vachishandapo paprazi. Saka ivo vaiva nekopa dzavainge vachida kurova paprazi apa. Saka vainge vasina idea manje kuti kana vakazodzirova kopa idzi, tambo dziya dzemagetsi, vozodzitengesera ane because dzainge dzakawanda mukoma. Vanhu vakatenga dzimotikari, vanhu vakatorelocata vakadzokera kumusha. Saka iye manje akatondiudza kuti shamwari kune dhiri uko kuri kunzi kune tambo dzemagetsi. Saka kana tikakwanisa kuwana vanhu mabhaya tinobva tatorova mari, then timu riya tobva tarivhara zvekare tozongoripawo mari shoma. So takataurirana paya. Mushure mekunge tataurirana, iniwo ndakabva ndachizoudza mukadzi wangu. Iye mukadzi akabva ati baba nhana munosungwa, ende kana mukagara masungwa zivai kuti inini handisi kuzokumirirai muchingonosungwa chete muchisungirwa nyaya dzakapusa kudaro. Iniwo murume anenge angondipfimba, ndinobva ndatobvuma, ndobva ndatorooriwa. Mukomanashi ndakabva ndanzwa mwoyo wangu uchirwadza.
ndichifunga kuti mudzimai wangu aizosara achizogara neumwe murume inini ndiri kujeri. Saka friend yangu ndakabva ndazongotanga kungoiignore pose paaitaura nezvawo madhiri iwawo etambo dzemagetsi. Zvadaro mukomanashi friend yangu akabva azoenda ndokubva achizonorova madhiri aya. Izvi akazongozviitawo in secret semunhu ainge ava kungoona kuti inini I was ignoring him. Takangoti tichingonopiwa mari mukoma, munhu ndokubva atoti ndafunga kuenda kudeni. Akaenda kudeni namadhamu, takangoti zvimwe kuda pane zvavainge vachida kuenda kunogadzirisa munhu nokuzodzoka zvekare. Ndokubva tatonzwa kuti ainge atotenga motikari paboda paya uye ainge atova nechigrocery shop chake. Mwoyo wangu wakarwadza mukoma, ndiri kukunyeperai. Isuwo takazoti tadzokera kumba ende rafu ine vanhukadzi. Ipapo handiti mukadzi ndiye akati ainge asingadi kuti ndinge ndichiita madhiri iwawo. Aiti zvino kana akaona mukadzi wefriend yangu aisa mastatus vari muchishopu mavo aibva atsamwa kuita kumudhura. But ndaizoti kana ndikazama kumuonesa kuti the reason as to why tainge tisina kukwanisa kuzobudirira it was because of her, ainge akaramba kuti ndinge ndichiitawo madhiri acho iwawo, obva atanga kupopota mukomanashi. Ndakabva ndazoti paya patainge tiri kumusha, so friend yangu ainge asingazvizivi because takasvikira kwana madhamu ndokubva tagara kuya. But madhamu manje ndakazovaudza kuti ndainge ndiine umwe munhu wandainge ndichida kuona first tisati tazosvika kumaraini. But plani dzangu dzainge dzitori dzekutoti ndainge ndichida kuenda kunosabotaja business refriend yangu. So ndakatosvika kuma-areas ekwedu mukomanashi dzainge dzitori kuma-55 ndokubva ndatenga hangu 10 liters chepetrol ndokubva ndatsvaka hangu pekuhwanda. So friend yangu yakazoti yavhara shop, it was somewhere kuma-past 10 ndainge ndakahwanda zvangu ndokubva ndaenda ndikabva ndanodira petrol mukoma. Ndakazotoita zvokutopaza ndikapinda muri mukati ndokubva ndamwaya petrol ndichiitira kuti kana moto unge uchizotanga zvekare kubvira nechemukati nekunze zvekare, kuitira kuti vasazokwanisa kuzoudzimura moto uyu. Mukoma ndakabva ndalaita, ndakati ndalaita kudaro ndini uyo ndokubva ndatiza ndokubva ndatoenda hangu kune motikari dzemushika ndichitokwira ndichitodzokera kuma-areas ekwana mai mupfana ndikazotonorara zvangu musango mukomanashi. Ndakazoti ndasvika kuma-areas ekwana mai mupfana ndikabva ndatovaudza kuti zvainge zvava kusaita kuti tinge tichinodzokera kwedu kuma-areas but taifanira kutodzoka kuno kuSouth Africa. Saka mai mupfana pavakazotongonzwa nyaya yacho tadzoka mukoma vakabva vandibvunza, ndikabva ndavaudza kuti vanhu ava musavaudza kuti tanga tiri kuzimu, nekuti kana mukangovaudza chete vanokwanisa kuzofungidzira kuti ndisu munongovaziva. So nanhasi uno mukomanashi mafriends edu awa havatozvizivi kuti inini ndini ndakaita madhiri acho ose iwawo. Ndinodawo kungoti dai Mwari mandiregerera nekubrogesa kwandakaita best friend yangu nekuda kwekuti ndainge ndatoona kutoti iye ainge atobudirira kundidarika. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna mukoma vedu ava. Kune vanhu vane hutsinye kunzoku, shuwa kushinga kupisa shopu yemunhu. Munhu kutosarudza kurara musango akomana kuti angokwanisa kungopisa shopu yemunhu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession iyo yandiinayo. Pose apo murume wangu paanoti anenge achida kutumidzira amai vake mari, nekuti ndinozviziva kuti amai vake vari kurwara. Saka amai vangu vakamborwara mukoma. Pandakamuudza kuti mama havasi kunzwa zvakanaka, tikufanira kuti tinge tichivatumidzirawo mari yekuti vange vachikwanisa kuenda kuchipatara. Saka iye akazongoramba akati zii. Ndikabva ndati like seriously munhu uyu ari serious here? Ndokubva ndati iri bo tichabatana zvedu. Saka iyewo amai vake vava kurwara mukomanashi. Ndinotongo ignore kana kuri kunzi akada kutumidzira mari without my knowledge mukomanashi. I make sure kuti
mumba tinotonetsana zvekudaro. Ende kana rumai rwake ndakatosvika pakutoudza kuti mari tinokwanisa kungotumidzira kana tiinayo, kana tisina mari ka tinenge tisina, vanenge vachida kuti tinge tichiita sei. Mukomanashi hakusi kunzi mari tinenge tisina, but mari tinenge titori nayo, but ndini hangu ndisingadi kuti ange achitumidzira amai vake nekuda kwekuti iyewo pakamborwara amai vangu ainge asingadi kutumidzirawo amai vangu mari. Yei vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Vanzvadzi musadaro akomana, musadaro. Kana kuri kunzi she needs that medication, dai mangozamawo kuti munge muchingotendedzawo murume wenyu kuti akwanise kungotumidzirawo amai mama avo mari yekuti vakwanise kuwanawo mapiritsi. Asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Iniwo mukoma ndine chiva icho chandakasiyirwa nagogo vangu. Mukoma nashi, chiva ichi manje ndiri kuchirota. Chiva ichi chiri kuti chinoda kuti ndinge ndichidzokera kokuzimu, nditange kushanda, nditange kuita mabasa awo ainge achiitwa nagogo vangu. But inini mukoma zvekuroya handitombozvidi, saka ndiri kutsvakawo maprofita vanokwanisa kundibetsera mukoma, because zvekuroya inini handizvidi. Kana mukapostawo nyaya yangu, please ndizivise ndichangewo ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndatenda. Thank you for the great show, I always listen to it. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndine nyoka yangu iyo yandakapiwa, ndine chiva changu chandakapiwa. Strange things indeed they do happen in this world.